Downlink ku DSTV. Mwari ngakuitire zvakanaka. Panguva ino tichada kutarisa simple but very important topic inoti kukudza vabereki. Kukudza vabereki. Ngati namateka. Baba wedu ari kudenga muzita raJesu muponesi wedu. Mwari tiri kudzokera pambiro dzeshoko renyu, pamurayiro wenyu wamakanyora nemumwe wenyu. Nyaya tiri kutaura nhasi yakasimwawo ipapo. Tibatsirewo Mwari tinzwisise kutaura kwenyu, mugotibatsira kuita zvamunoda kuti tiite, tigowana ropafadzo yenyu mukuzara kwayo muzita raJesu. Amen. Amen. Tikaenda kubhuku Exodus chapter 20 verse ya 12. Pamirayiro ne10 pane umwe murayiro ipapo unenge usinganyatso paridzwa mazuva ano. Asi murayiro uyu mugodhi wepfuma. Unoti kana tikauteerera Mwari vanotiropafadza zvizere. Chakumbira muverengi wedu ativerengere Exodus chapter 20 verse ya 12. Verse 12. Kudza baba vako na mai vako. Kudza baba vako na mai vako. Kuti mazuva ako ave mazhinji panyika yaunopiwa na Jehovha Mwari wako. Kuti mazuva ako ave mazhinji panyika yaunopiwa na Jehovha Mwari wako. Benefit yekukudza mai nababa ndeipi? Mazuva ako awanda. Ini ndinofarira kutora Mwari serious. Zvataura Mwari ndizvo. Usaisa question mark Mwari paisa full stop. Yes. Nemhaka yekuti ndi Mwari.
ende zivaika ukuru hwake wakasika zviripo kubva pane zvisipo. Wakatangira nguva kuvapo, nguva isati yavapo waivapo. Ndiye honzeri isingakonzeri. Asi rwigune rese varume venyika ino unozviraramira. Nyaya iri panapa yandiri kuverenga iri pamutemo ine yakanyatsogamuchidzwa Moses isina kunyorwa naye, yanyorwa nemumwe waMwari. I respect the whole Bible, but ndasvika pamurayiro uyu nyaya siyana nemhaka kuti Mwari wainyora padombo ruoko kuchibarika kukudzima zvataura Mwari, kubvisa Mwari pachinzvimbo chake. Ndiye Mwari ari kuuya kwatiri panapa achiti kudza baba vako namai vako kuti mazuva ako awedzerwe panyika. Pane manzwa akawanda munyika anopa vanhu dzidziso ingawedzera mazuva. Ndinomakudza nemhaka yekuti iknowledge yakapiwa vanhu, but haana simba kudarika shoko raMwari. Vanhu vanotaura zvakawanda zvingawedzeresa mazuva. Kune moringavo inonzi inowedzeresa mazuva, ndizvo, but it's not biblical. Sorry. Pane majimu anonzi vanhu vanosimudza simbi, kana vasimudza simbi mamasoro okura wowedzerawo mazuva. Zvinodaro nokuti zvakadzidziwa, but with due respect kuna vakadzidza hazvisi muBhaibheri. Ini ndiri muparidzi weshoko raMwari, saka ndichadzura nyaya yangu Bhaibheri. Ukaendawo pamushanda vanoti ukarohwa nomushandawo zvinoita kuti mazuva awedzerwe ukadya zvakanaka. Mazuva anowandawo ukamwa mvura mangwanani, makuseni, manheru, mazuva anowanda. Idzidzowo iyoyo, but ndiri pashoko ndiri kutora parunyoro rwaMwari. Mwari vari kuti zvinowedzeresa mazuva according to him. Izvi zvose izvi zvizukuru zvenyaya. Kudza baba vako namai vako kuti mazuva ako awedzerwe panyika. Kana uchinda kuchipatara vanokupa mapiritsi, zvonzi imwa nemvura. Mvura iziyo inoporesa. Ukarasha mapiritsi ukamwa mvura hapana chinoitika. Asi ukamwa mapiritsi oga asina mvura ungangopora. Zvose zvokuesesaiza izvi nezvimwe izvi imvura inomwisa mapiritsi. Nyaya iyi iri pavapo kuti munhu agone kukura kusvika vhudzi rachena. Bhaibheri riri kuti panodikanwa nyaya yokukudza vakakubereka. Zvinoreva kuti kana wafoira kudero, Mwari chavanoita kutapudza mazuva. Kudza baba vako namai vako ndiro sipiti roupenyu. Deuteronomy 5 verse 16. Kudza baba vako namai vako sezvawakarayirwa naJehovha Mwari wako. Chimira zvako ipapo gozoendirira mberi. Mwari vari kutopa makudziro acho kuti according to who? Sezvawakarayirwa naJehovha Mwari wako. Pane makudziro akasiyana anorayirwa navanhu. Pari Mwari vanoti nono pangaita problem kandi kasavaudza kunobva syllabus yacho. Nokuti vanhu vanozokudza vabereki zvavanovudzwa nana sekuru vakavachengeta. Kunzi iwe wakarabwa nababa iwe, saka kana wopotavo uchitumira grocery wanza kwedu. Mwari vari kuti kudza baba vako namai vako sezvawakarayirwa naJehovha, kwete sekuru vakakuchengeta. Formula yekukudza vabereki haiwanikwi kumukadzi, haiwanikwi kumurume. Tati ngorambiri chinoenda kumba nguva nenguvaka. Pane zvinoda kuonekwa. Formula yekuchengetwa kwavabereki inowanikwa mubhuku yaMwari. Ndosaka Mwari atsinhira pana Deuteronomy 5:16 akati kudza baba vako namai vako sezvawakarayirwa naJehovha. Pazasi pari kuti chinhu, ndinoida version iyo pazasi, vhesi iyo pazasi kana nchiverenga muchirungu kuti zvigoita sei. Kuti mazuva ako ave mazhinji. 1 ufare panyika yanopiwa naJehovha. Rechirungu rinoti that it may go well with you. Ukaona uchivhunza uchinzi uri right here, chingoramba uchiti handisi. Usati blamira inflation. Nyaya inewe. Unoziva dambudziko romunhu kakurapa pasingarwadzi. Muimbi uya unoti ndimtukudzika.
zvanzi mhopo iri pamusanaka, ziso ndori nembonje, iwe ushingirira kurapa mhopo pamusana. Mwari vari kuti zvinake, so that it can go well with you academically. Hakuzi kuchinjanisa maticha. Bhaibheri zvimwe I'm sounding biblical. Zviri kunzi nebhaibheri kuti zvikunakire zvinzi makadi kuti tiripo, mamuka sei tamuka. Mushonga uri mushoko raMwari, kudza baba vako namai vako kuti zvikuitire right. Idzowo kudziya dzemabhurera dziya dzokuti watenga 100 chifumi dzafa 70 kwasara 30. Project iri kudiwa komana handisi chakawira kumba kwangu, chinowira kwako oga. Nemhaka yei mubereki wakafara here kuti zviri right vakomana. Ndaenda kundotengesa kuSouth Africa, zvatengwa zvose. Umwe unongompeya achitengesa seanotengesa kiti pabhora. Hapana, no interest whatsoever. Vedu we ndine minyama. Wozama kutsvaka masolution akasiyana-siyana. Dzoka pashoko raMwari. Zvine dambudziko kuva neproblem, woramba mushonga weproblem. Bhaibheri rati kuti zvikuitire right, mai. Iwe woga ndiwangoita murume bhinya se. Wapinda nhasi pabasa wadzingwa. Ndiwoita nomadhikise kudaro ufa usina pensheni. Chii chaitika? Aizi nyaya yemaqualification wedzera uchaona zvingoitika. Dzoka kushoko raMwari kuti zvikunakirevo pabasa. Pabiwa panosuspectwa nyora zvipepa ndonyorwa. Zvikuitirera bhaibheri kuti zvikunakirevo. Chimbodzira kwamurehwa. Amen. Unozwa Satani is a copycat, has original, unokopa zvinhu zvaMwari. Nyaya yekuti kana munhu akasakudza vabereki unorohwa wakaiba, akaipinza kun'anga nomukupira. Izvo it's a biblical thing. Kana Mwari arova iye hagoni kurova kana Mwari vasina kutendera. Woti ndini ndarova. Mwari woti shemu ungarova iwe. Ndini zvangu ndiri kuzadzisa shoko rangu. Kuti zvikuitire right. Zvose zvaungafunga kungava kurima nzungu, kurima jatrofa, mota, makombi, business ramakombiyuta. Iye mudhara uyo usingazivi alphabet une simba. Mukutsamwa kwake, mukufara kwake, zvinokonesa mari kupinda. Waadvertise mapepa ose, newspaper online pa internet. Zvinoramba because an old and rugged old woman and old men are angry. Asingazivi keyboard yekombiyuta. Hazvifambi nokuti pane ruoko rwaMwari. Kuti zvikunakire kudza baba namai. Try it. Kana zvikaramba, come and tell me. Ishoko raMwari. Genesis 43 verse 27. Verse 27. Yes. Iye akabvunza mufaro wavo. Ndi Josefu ari kubvunza mufaro wavo akati, Baba venyu vakafara here? baba venyu vakafara here? Uya mutana wamaireva. Uya mutana wamaireva Vachiri vapenyu here? vachiri vapenyu here? Ndiri kubvunza vo nhasi, baba venyu vakafara here? Namai vakafara vo here? Ndakati ndichikushanyirai, ndichinzwa muchitaura mumabhazi, maitaura nyaya yamudhara. Iyo uyo wamaireva ndiwo wandiri kubvunza. Kuti wakafara here? Amuri kufara muri pasofa nababa muchiona TV kumba. Ndiri kubvunza kuti ko mutana uya wakafara here? Ndanzwa muchibvunza mvura kumusha, munoibvunzire musina kutumira mbeu. Kukuvhunza kwa mutana uya wakafara. Ndoona munongomanya kuinda kumba panorogwa zvanzi kuti mutobva nemari. Mudhara uya wakafara. Ndaona muri right. Munoenda kuma museum kundoona nyoka kusina unoshanyira baba.
muchifara namai. Ndiri kuvhunza kane mhaka yekuti parwara ng'ombe kuPlaza matsvaka vet doctor mukatengawo mapiritsi by prescription. But mudhara patumira shoko ndinorwara, mudzimai wako ndo watokurumidza kuti hazvinetsi vadhara yemalaria yekugokwe, tumirai mapiritsi. Iye mudzimai wakasina chitupa chefirst aid ndaakugona kurapa munhu. Kuvhunza ndiri kuti mudhara wako wakafara here kumba? Ko mai vakafara here? Mai vachembera vakusenga mugomo wemvura napapapa because vakabata mudonzvo havagoni kusumudza musoro. Ndova ndiri kuvhunza, makafara handina problem, ndaona pamba penyu makafara kutogona kutenga TV yamuri kuona nhasi. Handiri pandiri kutaura kudai mai vari kukanga mazai. Handiti chana charabuda nebhasikoro chimanya chimbo exercise. Handiti munotowana vaenzi vane makambani makuru vari pamba penyu vamuri kuti dlai ivo vakaguta nemhaka yekuti vane mari yapamusoro kumanikidza vakaguta. Muchembera chikanya sadza nomunyu. Ndiri kuvhunza kuti kwa mudhara uya wamaireva umunotova papikicha mumba menyu ndewandiri kureva. Kuti mudhara wakafara here nomuchembere vakafara here. Vanotobetsegwa una ma-MP kupiwa nhumbi dziya dzomusangano kuti vapfeke, iwe sewakafa. Mwari ngaatibatsire muvhunzo kuti kwa mutana uya wakafara, ungafara here achisvika pamusangano navamwe akasunga trousi netai? Iona mabhande rimwe nerimwe rokurovesa mwana. Because azotora mota isiri yake, wakamupa yake yatora yomwe. Baba vakafara here, komai vakafara here. Ndaona mai guru vakafara akavakoma vamedi. Kuvhunza avo ndatuka here mhuri yeZimbabwe. Kuvhunza Leviticus chapter 19 verse 3. Verse 3. Mumwe nomumwe wenyu unofanira kutya mai vake nababa vake, uye munofanira kuchengeta masabata angu. Ndini Jehovha Mwari wenyu. Mumwe nomumwe wenyu, hapana exempted, hapana abviswa. Mumwe nomumwe wenyu unofanira must kutya mai vake nababa vani. Rukudzo rwakapetwa. Hazvina kunzi unofanira kukudza baba vako namai vako kana vakakupinza chikoro. Zvanzi umwe nomumwe. Usina kupinzwa wakapinzwa. Umwe nomumwe. Bhaibheri dai rakasiya apa vanhu vaiparidza zvavo. Rati umwe noumwe anofanira kutya nokukudza baba vake namai vake. Hazvina kunzi kana baba vakazowana umwe mukadzi usavakudza, because kuwana kwavo kana kusawana kwavo hazvichinji kuva baba vako. Hazvina kunzi asina kurodzwa nababa anofanira kuninipisa baba kusavakudza. Zvanzi umwe noumwe. Hazvina kunzi akapinzwa chikoro anofanira kudza vabereki. Zvanzi umwe noumwe. Hazvina kunzi une mari zhinji ndio unofanira kudza vabereki. Because kana yoshotera iwe unosevenza kuzoti ivo vakadurura simba ravo vakaisa mauri.
Mwari akati mudhara chirega kurarama imi mava hari yofa nzirofa mudonzvo uyu ziso renyu wava John, simba renyu wava Mary, muchirega kufamba muchatakurwa. Ndiri kubvunza kuti papera mafuta enyu ko avo havaperi ndiye chirikadzi yeZarefati. Ndonzwa muchikomborera muchiti dhoro rakawa rakawira imi chete. Dhara usati achavona unototsvangadzira rambi chimwenje chiya chisina parafini. Unovheneka paanovata nechikuni chemoto so. Ione seti nyuwani yamaheadlamp emota dzako. Umwe naumwe kana wakachengetwa nasekuru ka sekuru ndi sekuru, baba ndi baba. Chikiti haizimbwa. Usakombea orange nelemon, zvakasiyana. Hazvigoni kuti baba vatorehwe nzvimbo nasekuru. Hazviti. Ende Mwari wakatochuza ukama hwanga respektwa nahwo navanhu. Unonzi baba vedu vari kudenga. Pane ukama hwakawanda. Mbuya vakakosha ka, zimbuya remhuri vaidi vachinzi mbuya vari kudenga. Muzukuru ka muzukuru unokosha muchivanhu. Weda chinzi ndiye muzukuru ari kudenga kana mbuya washo kana tezvara vanouchirwa. Tezvara is close by because ndi baba. Mwari wakachuza kuti anzi baba. Saka vana baba vanoshiya title na Mwari. Edha chidhakwa ndo baba vako. Nokuti Bible rinoti isu takatadza. Tofunza takatadzira papi Hebrew yoti tatiri muchivuno cha Adam. Adam apaitadza tanga takasengwa muchivuno chake. Which means baba vako vave pavaitamba bhora chiri chikomana vari pabvukuru kuzaka vachipingwa navamwe vanga vakaremerwa newe. Baba vako vanga vari muchivuno chasekuru, iwe uri muchivuno chababa vako vanga vari muchivuno chasekuru vavo. Vaimbi voti honai vamwe vedu vanongoti Mwari nomuromo. Ukakwidza munamato uchiti baba vari kudenga, baba vanomisa munamato voti ko vari panyika. Umwe noumwe iwe kuwana kwa baba vako vakadzi vamwe vaviri vachisiya mai vako haizi nyaya yako. Ende ukama hwako na baba vako ka huzi hwedemokrasi nemakuti hauna kuvavhotera kuti vavepo. Pane democracy ka pane vote. Iwe wakavapo without a vote. So unomanikidzwa kuterera without democracy. Haugadzi baba vako dariwe. Timakazonyengere. Ungaziva chakaparadzanisa mai nababa vakakuudza kuti you be it. Ko kana wakaona mai vane chikombe. Ko kana vasina so what? Unoziva ero ukaverenga muBhaibheri vana baba vanga vane simba rokuropafadza nokutuka. Nowa chaiye akatodhakwa futi. Wakatuka Kenani, havana kutuka munhu mutema, sorry ndanoverenga zvakanaka. Mutema wanga itova Cush was black before the case, but Kenani akatukwa. Though yanga isiri perpetual case zvai, but zvakatoitika zvakatukirwa. Murayiro uyo hauna kuregwa pamuchinjikwa, hapana uchipo. Saka ngwarira. Baba vako akati
chero kaita madegree maphd matatu hazvifambi. Mai vako vakachema seri kwegwenzi nezita rako, mai Maria, Mwari Maria, Mwari Maria. Mwari ngatibatsire. Kotezvara vakafara here? Kwambuya vakafara here. Exodus chapter 21 verse 17. Verse 17. Unotuka baba vake kana mai vake, zvirokwazo unofanira kuvurawa. Unotuka baba vake kana mai vake, zvirokwazo unofanira kuvurawa. Regai timboigadzira ite concentrate tigozoidailuta. Leviticus 20 verse 9. Verse 9. Yes. Nokuti mumwe nomumwe unotuka baba vake, Mumwe nomumwe kana mai vake, zvirokwazo unofanira kuvurawa. Pane mashoko ane simba ipapa. Umwe noumwe unotuka baba vake namai vake, zvirokwazo Mwari vari kupika nebhachi rovutsvene kwavo. Ndinorovera pasi uyu unofanira kufa. Kare munguva yana Moses waitofa ipapo, vaikatsva namabwe. Dzira pazasi pa chapter 20 ya 9. Leviticus 20 verse 9. Munhu akatuka baba vake kana mai vake. Yes. Mhosva yeropa rake ichava pamusoro pake. Mhosva yeropa rake ichava pamusoro pake. Kudhara kana waitsikwa nemota, dai dzaivako kana ngoro dzamabhiza, ukafa, uya wengoro yebhiza ari wrong, wainzi kudare hana mhosva nokuti mukomana ndiye uya. Saka mhosva yeropa rake iri pamusoro pake. Kana ukarovwa namatsotsi ukatsikwa huro ukachekwa, tsotsi richihuta so richindofira mujere, zvainzi ashamwari wazosevhewa munhu wanga nenyaya dzake uyu. Saka ndiwo watobatsira avo wasvitsa zano raMwari paraifanira kusvika. Waitoitwa elder kuchechi kunzi anoteerera shoko raMwari nokuti wapinda mupurani yaMwari. Hatimboyambukawo tinzwe kuti Jesu unoti chi 15 verse 1 to 3. Mateo 15 verse 1 kusvika 3. Zvino vaFarisi navanyori vakauya kuna Jesu. Vafarisi ndokuuya kuna Jesu navanyori vachibva kure, ndokuti vadzidzi venyu vanodarikireko tsika dzavakuru. Vadzidzi venyu vanodarika tsika dzavakuru. Nokuti havashambi mavoko kana vachidya zvokudya. Kare vaishamba mavoko kubva apa pagokora kusvika apo. Zvino vadzidzi vanga vasingadero, ndobva vanyori vavaakiuza, ndobva apindura Jesu akati kwavari, nemivo munodarikireiko murayiro waMwari? ndakuti mubate ipapa, nemivo munodarikireiko murayiro wani? Kubvira kuti zvakuverengwa apa, sumuka Costa, zvakuverengwa apa murayiro waMwari. Hauziwe munhu, hauziwe ngoo, hauziwa sabhuku, hauziwa She. Murayiro wani? Hauziwa Moses. Ndewa Mwari wokuti kudini? Nokuti Mwari wakati kudza baba namai vako. Kudza baba vako namai vako. Uye unotuka baba kana mai vake ngafe norufu. Ndi Jesu uyu ari kuti murayiro waMwari unoti. Uyo Jesu watisengesa mabhaibheri kuuya kuchechi. Jesu ari kuti murayiro waMwari unoti unotuka baba vake kana mai vake unofanira kufa. Let us dilute it. Mwari ngaatibatsire. Pane kutaura kunowanikwa mumabhazi kumabasa, vachirume vachitamba draft vachiti madzimai mbwa. Usati wataura muromo uyoyo tanga wati excluding my mother, nokuti unorovesa muromo uyo. Bhaibheri rati ani nani unotuka baba kana mai. Varume vese imbwa vana mai kamuchida, taurai kudaro, but it excluding my father. Bhaibheri handivudzi kuti kana mukadzi akatuka murume wake unoitwa sei, but hazvitenderwi zvazvo. But Mwari wakanyatsonyora, hana kunyora murume nomukadzi aiziva kuti vachatukana zvavo vagozoyanana. But ya baba neyamaiso
zvanzi ani nani ndati vana mai kavarume vese mastupid, but your father baba voga either vakawana vakadzi vamwe 7 vakadzinga mai vako semga, mai vako ndi vane right yokuti murume uya is stupid, iwe sunga muromo ufumbire. Vari kuva namai vanopinza vana patachi. Kana murume wako wanyenga inda woga kusimola uzundopenga. Usapinza attitude mumwana, wapinza vana pa crossfire vanofa vari marombe. Nokuti kwavari ndi baba vavo kwauri murume. Musadonebwa nemisodzi yana mai muka dungudza guyo gwavo. Baba wenyu is stupid. Stupid baba ya murume mukuru unoita semga kudai. Kuti shuwa stupid panopinda baba achibva kubasa oshiya anogamuchira mapepa bag. Uripo. By the way wanga uri muchiuno chavo iwe. Dai vasivo mudharo ya stupid ya usipo. Maichema nyaya dzenyu. Musapa midzo kuvana. Kana mai vakunetsa usaenda kumwana mukuru kuHarare kundoti mai vako is stupid. Iwo tivo shuwa stupid ndakupa mari moga. Ndimai vako. Ndimai vako. Unotuka mai, unotuka baba. Vari kuva vanotoinzanisa, vanotoparadzanisa vabereki. Vakaparadzana mai na baba, paanoenda kuna baba, unoenda kana kwanzi kune funeral yabamunini. Achifamba zvakamuomera but kuna mai. Unoenda negrocery mavoko akabatira pamapepa bag. Bible reports. Munhu akati ndokurova wangu akangama kwete Mwari. Kana munhu akati unovona vari kwakanzi vachavona vari kurarama. Munhu zvinoka munguva ino yenyasha ino havafi vanhu vacho kufa kudonha kudai vamwe vacho. Vanofa vachifamba. Ari makuva anofamba. Zvino bhuku yangu inondiudza pana 9 muparidzi pa 5. Inoti nokuti vakafa havana chavanoziva nomugove wava uchipo panyika vacharangarirwa. Vari kuvakatobhulotiwa kudenga naMwari paanoropafadza vanhu. Ivo vakatofa, they are not remembered. Why? They are dead. Vakafa. Kuita manager wakafa. Wakaisa mataira matsva pamota mudhara asina shangu. Deuteronomy 21 verse 18. Verse 18. Kana munhu ane mwanakomana wakasindimara usinganzwi. Kana munhu ane mwanakomana wakasindimara usinganzwi. Usingadi kuteerera inzwi rababa vake kana inzwi ramai vake. Unoramba kuteerera mai kana baba. Usinganzwi kana vachimuranga. Usinganzwi kana achirobwa, kubvira kurobwa is biblical. Baba vake na mai vake vanofanira kumubata. Vanofanira kumubata. Ndokuenda naye kuvakuru Ndokuenda naye kuva kuru veguta veguta rake. Nokusiwo nzvimbo yake. Vagoti kuva kuru veguta rake. Mwanakomana wani uyu wasindimara. Wasindimara. Unotimukira. Haadi kuteerera inzwi redu. Kuteerera inzwi redu. Unopedza pfuma. Nokudhakwa. Zvino varume vose veguta vanofanira kumutaka namabwe. Kumutaka namabwe. Kuti afe. Saizvozvo unofanira kubvisa chakaipa pakati pako. Ndiri kuverenga Bhaibheri rivhure zvakanaka. Ibhuku yaMwari. Mwari usingadi medha but apa anoti kana yasvika pamubereki ngafe. Wakasindimara, unonetsa, unopedza pfuma. Unotari pamusha pababa, mai vakati kunobikwa nechakati nhasi. Unoita attitude. Hagoni kurima mudomasi kugadheni. But unokomanda achisunda ndiro yamatemba negumbo. Sadza rasirwa baba mudheka ndiro raanodya akadhakwa. Baba vakati mhanzi dzaunoridza pano idzi handidzidi, hadzindifambiri zvakanaka. Iye woisa chikwangwani padhoro mubedroom. Woti knock before you enter. Trespassers will be prosecuted. Mumba mababa. Unovonera pono mumba mababa. Unopinza vasikana mumba mababa. Unovuya kumba nguva dzaanoda.
Sunday achiti skate achipfuura pamberi pababa Dhara achitarira su jongosi risina kudhambiswa pamberi pababa. Baba vangakukonewa, but there is a father behind the father akapa baba vako simba. Mwari ngaavombwe kana mudhara yeye ari munyoro, but kana akangoshamisa muromo wake uchibuda uchinekaira wakashama kati ngazvitukwe. God will honor that in heaven, nokuti pane runyoro rwaMwari pamusoro pepromisi. Ndiri kuudza vabereki vose kudzimba, musadheregwa mune simba imi. Kumwiswa mapiritsi eBP nomunhu wamakatakura 9 months mudumbu. Exercise your power. I'm not empowering you, but you are empowered already by God. Kukadzi wadare nomwana chindakangarisa zvangu sorry mofu ndareswa kutaura munodya munyu mumuromo. Kana vaapologize Mwari ngaavonge mweya waMwari wabatsira. Kana vasina, still regard him as a father, regard him as your mother. Hazvina kunzi kana vakakuti ende kung'anga unoenda, nokuti 6 yavaefeso inoti kudzai vabereki venyu munashe. Kuramba kwomunhu unoteerera kwakasiyana nokwomunhu usingateereri. Ungoda kuzoramba kuenda kung'anga, but wakaramba kuvatengera bhacho vanofuka mavoko sembama mbama segudoso. Dhara achifamba nezvijombo zvigambutsu zvimakota jombo zvakasoniwa nechikuni chemoto. Unofunga kuti kutevedza ndufu kwababa namai kuda vose vanofa hama dzacho, ende vanenge vari mimba yamukati pedo nomufi nowafirwa uyu. Vakapinza makumbo avo muekera mujira riya kunyengerera kamujari kuti vazodya. Proverbs 17 verse 6. Proverbs 17 verse 6. Vazukuru ikorona yavatana. Chimira zvako, vazukuru ikorona yavatana. Inonzi korona iheti yovushe. Haitambwi naye. Ungaitira zvimwe mupurisa but ukarova heti iyai wazvidza dare. Crown yehurumende invested by the government of the Republic of Zimbabwe. Heti iyai hairobwi heti. Bhaibheri rikuti vazukuru ava ikorona yavatana. Varipo vane tsika yekunyima vatana korona dzavo. Imagine kana mambo agadzwa zvonzi ndimi vanochengeta mustoreroom makorona, chiviya nekorona mugadze mambo otaudi. Variko vane mbiri yokusaindisa vazukuru kunana sekuru. Kana kutaure nyai mubereki wako haizi extended family. Extended family ndi vakoma vako kana bamukuru vako mukoma wako, because vayaka dai vasivoka chizukuru chisipo icho zvokuti dai Mwari aitendera kurivhesa nyaya yacho vakango ndaakubuda munharaunda yacho mudzimai wakaida asina kuzvarwa chizukuru chisipo icho. Saka vane direct input ndewavo. Noti vakati Mwari ndazvikona ndaakuwithdraw mashares angu chinodonha pasi chofa tonzi fair deal chidambura nyama yacho. Mbuya waswa vako vava vane right over your child. Toona vana vachingoenda kuna ana bamukuru kuHarare vachienda kuchiredzi chembere kupanga vazukuru korona yavo. Une mvura yakaipa. Murume wako akapedza 34 years ari kumusha achimwa mvura yakaipa. Chembere kumusha kushuva vazukuru kutsvangadzira so nesvimbo kuita kapu yokukokova nemudonzvo.
dzamara vanamata kuti dai pakamitiswawo umwe akasiyawo vana panouya zvavamwe vachienda kumusangano yavanoenda dzimwe chembere dzakasungira zvana kuti shishi zvizukuru vako vachingofamba semuroyi. Kamuvunza akati kavaroora asingavisi vana ko monzi munodya kai? Ndo vakuroya manje. Vakakuchengetera murume kana mudzimai kusvika age yariya. Ndiwo ane simba kuti Mwari agadza munhu korona amupa korona kuti iwe korona yako zvikuru izvo iwe ita yekutavura wotsika wondegamuchidza pana maiguru. Wobuya kuchechi kuti Mwari tinovatenda, Mwari oti it's okay. You are an enemy of all godliness. Matthew 15 verse 5. Anda kuti vana vasaenda kuna ana bamukuru. But varidzi vavo, amen. Zvazvisingadi kuti munun'una wangu dai anga asipo kana mukoma wangu ndaingoroora mudzimai wandairoora, amen. Zvasingashandiri chu. Nini wa mukadzi wangu dai anga asipo dai anga aripo mudzimai wangu waida achingovapo. But baba vangu vatezvara vangu dai vanga vasipo mudzimai waida asipo mwana wangu Ebeneza asipo. So vakati ngaavuye mukwidze bhazi mangwana tombomuvisa tochimbotidzoserai ivo zvonzanisa nda kuti hatitaurirani tose tina mashezi annual general meeting. Matthew 15 verse 5 to 8. Asi imi munoti ndi Jesu ari kuindira mberi nenyaya yake. Ani nani unoti kuna baba wake? Ani nani unoti kuna baba wake kana mai wake? Chipi nechipi chamaiti munobatsirwa nacho kwandiri chava chipo kuna Mwari. Haachikudzi baba vake kana mai vake. Yes. Asi haane mhosva. Makatorera murayiro waMwari simba netsika dzenyu. Imi vanyengeri. Yes. Isaya wakaprofita kwazvo pamusoro penyu achiti. Chigara zvako muningi. Zvikanzi Jesu achivatsiura zvikanzi imimi munoti kana munhu arongera baba vake kana mai vake chunhu moti vutsvene kuti ati yava kobha. Kobha ndokuti chipo chinofanira kupiwa Mwari. Mwari une zvipo zvake. Chegumi 23 yaMatiyo chakayambuka chirimo muNew Testament. Chinofanira kubviswa, chipo chinofanira kudi kubviswa. But zvanzi riri korudzi runoti ndabatikana nenyaya dzaMwari zvikuru zvokuti vabereki kanichazokuonai next month. Jesu unopiwa zvipo zvacho ndobva ati chihidheni. Dai Jesu aipiwa pamavoko ka pamwe waingoti achipuhwa wototuma ngirozi kuti ndanacho kwamurewa, ndanacho gokwe, ndanacho kumasvingo, ndanacho kwachiri, undopa mudhara we. Wozoona bhachiri wakapa Jesu rapfekwa nomudhara. Mudhara woti wakazouya mukomana wakandipa ndawakuti wakanga wamupa iye akati bodo ati dero mudhara wakafuka. Zviripo zvinoitirwa in the name of Jesus but against his name. Ndoda kuburisa fungwa kuti Jesu ari so serious kuti zvimwe zvipoka imwe sacrifice ka itire kumubereki wako. Vari kwakachengeta huku dzeproject yeyouth vakavaka chirugu chamazenyu asi muchembere hana pokuchingidzira mvura kana ichinge yanayo. Unoenda kumba kwa headmaster nodemba shwa kudemba achindotsvaka mvura kuya kudemba kudai ndaiva mhandara headmaster vakandinyenga ndaivada mai vako iwo ndivo labor force yeraini rose vanoda kusakurirwa nzungu. Panza vanavo simba muchemberi wacho unosakura akagara but unogona une ruoko rwenzungu achinzi chikafu ndodha. Kana wasvika ukaona mai vasipo pamba vabvunze nomwoyo wose kuti manga muripi muchiitei. Vari kuva neimba inogara matende yecamp meeting room but mudhara hazivi town. Tazovatawo muspeya yake azive kuti ispeya yababa, ispeya yatezvara, ispeya yamukaravkai. Havazivi mudhorobheni.
vanongovona mabhazi avanokuza vachisakurira kuita nharo rinomanya akanyogwa kunzi Harare, kanyogwa kunzi Kadoma, zvapera chikuza iyo vachikuza mazuva vachiri muHarare, vachiri kufara paMukwati building 1972 nazvino havatsiki rutsoka mutaundi. Ndiri kutaura nemi mhai muri ipapo makatsamhira pamwe masofa makatarira TV ane chipiyaniso chaJesu wakanzi welcome, sofa rakashongedzwa kudarika vamwene musana uri panze, but munochinjanisa machebheki. Welcome, feel at home. Welcome ani dzimwe shamwari dzokunze, asi mai vakasvika muromo mumhino ndandina appointment navamwe, zvino mamuchadzokera rini kupi? Vavinga kama products avo, kana ivo vachidzokera iwe dzokera dzosera murume wavo wako mudumbu ravo. Maversion emabhaibheri, King James, NIV, New Living, Modern English, mudhara ane hembe imwe, usingachinji hembe sefulegi. Zviriko zvivi zviri kuitwa muzita raJesu, asi Jesu achiri ndiburitsei munyaya yacho, handimo. Iwo udli chinovava kumba kwako ke, kwautoda kudla chinovava kutsvaka lemon by choice, but mudhara unokanyasadzana muchaiwo. Nesatellite dish umba rokuvona God channel neHope channel, but mai havana dishi rokugezera mavoko. Chembere haana dishi rokugeza muviri, mundogezera pamhene paya undobetserwa nemhaka yekuti maziso achavoni, nemhaka yekuti haavoni vanhu chero ivo vachimuvona. Gezera padziva mai vako, ione satellite dish rokuvona Hope channel, God channel navaparidzi vakuru, and you feel holy. Kwarukira mataira matsva pamota, but mudhara ane shangu yezvigamba yakatororegwa futi nomukwasha. Mudhara unopusiswa nenyika, unoita basa rokundotika mukwasha asina kubhadhara, unondotora chidzosa vana pamusha. Usafunga kuti kuvenga musha yavana kuti azame kurarama, kuti akambobatira mwana munyaya ungainda akati chinibetsera iwe pamba pasina toilet. Mavantu wakusununguka wadai zvaita kuti kana nature yadana zvingoitika muzhezha kuna mabagwe, ndopinda mabagwe. Ione ni sutu. Funga kuti God is happy. Unopopotera mudzimai kana katadza kufidha mukana, but wakanyarara kuti zero sebhutsu iri mureki. Usamboyebudza mudzimai kuti takapedzisira kuindisa zvokudya kuna mai rini, but mhya ikaluza meal kuna rugare mumba, mhya ikaluza meal, mhya dzina matumbu akadaiso ndara chipepereswa nemhepo. Mwari ngaatibatsire. Ndiri kuvhunza tiri mutaundi kuvabereki vakafarira, wakaniteera uri ikoko. Mwari vari kutaura nesu, vari kutaura iwe, vari kutaurira iwe. Let's do something. Vakaropafadzwa vachina vabereki varipo, vangangomisirwa kuropafadza iwe kana kutukisa iwe. You still have a chance. Una tezvara vapenyu here, una mbuya washo vapenyu here, nomubereki wako mupenyu here, una mai vako vapenyu here, una baba vako vapenyu here. There's still hope in Jesus. Wakatuka baba here, maybe ndosaka usingafambi, but Mwari ngaabongo. Because if you stand on the side of Jesus, he has power to break a curse. Ndiro roga ropa rine simba rokuvhunanya zvisimbiso zvokutuka. Aripo pakati pedu panguva inezi I'm speaking, ari mukati mecongregation ino kana akanditeerera pane venyu,
uri kudiaspora kana uri muno muZimbabwe, who is benefiting from your labors? Bereki wako wakafara, kumai wako wakafara, baba wako wakafara. There's somebody today ari kuti Mwari, I want your blessings. Mwari won't bless you. Mwari won't bless you. Mwari hagoni unotokonewa kukublessa uroga. He will bless you through your parents. Avenue yezvikomboro yakavhagwa newe, but you can open the channel kuti Mwari vabereki vangu ngavafare. Vamwe vana makore, vane madaka, vavonani navabereki. Ndiri kutaura newe nhasi. Bata foni yako izvezvi panopera program ino. Fonere mubereki. Kana kwira bhazi vhiki nouya, uinde kumubereki undoti baba ndatsoka, mai ndatsoka, ngaisiye matambo ndiregerere. Uchaona kuti vakatokumirira pana baba vanoramba mwana wavo nemisodzi muchambundikirana, and God shall bless you. Tatizwe ungiphu Jesu ubuhle balo izwe, uthando lwenkosi lumi ilonja lophakade, yekuku tepa komusa nobuba zibothando, yekuku lebo kuhlengwa isifungo saphakade. Tatizwe ungiphu Jesu izithuzo zami, alusi wengomsindisi iyo bakubi, yekuku tepa komusa nobuba zibothando, yekuku lebo kuhlengwa isifungo saphakade. Tatizwe ungiphu Jesu ngibone momotheka kuthi hambeni lami liqini sekukhanya, yekuku tepa komusa nobuba zibothando, yekuku lebo kuhlengwa isifungo saphakade. Tatizwe ungiphu Jesu ngithembe lesiphambanweni, ize ngibone obala sibekana noJesu, yekuku tepa komusa nobuba zibothando, yekuku lebo kuhlengwa isifungo saphakade, yekuku tepa komusa nobuba zibothando, yekuku lebo kuhlengwa isifungo saphakade, yekuku tepa komusa nobuba zibothando, yekuku lebo kuhlengwa isifungo saphakade, isifungo saphakade, isifungo saphakade. Kwaziso kwamuri mose vadiwa hama munashe, tinoda kutenda Jehovha nekuda kwechipo cheupenyu watiri kupiwa uye mukana wekuti tinzwe zvimwezve zvaJesu. Tiri kutarisa pamusoro penyaya yeutariri, stewardship. Pameseji yekutanga yatakakoverana tanga takaiti time bank, tichitaura pamusoro pekukosha kwenguva. Ngati bezwa ranhasi tine mumwe zvemusoro wenyaya unotikoshera zvikuru kwazvo. Wanda pamusoro wekuti ziva makwai ako, ziva makwai ako.
Tisati tapinda mukati meshoko raMwari, ngativhare maziso edu tinyengetere. Jehovha muri kumusoro kudenga, tinokutendai nekuda kwechipo cheupenyu. Tinokumbira kuti musatitendera kuverenga shoko renyu nekuedza kuridudzira imi musi pakati pedu. Tinokumbira kuti zvireve chimwe chinhu mukati muupenyu hwedu mumwe nemumwe. Tanamata nokutenda muzita raIshe wedu Jesu Kristu rinogara nekusingaperi. Amen. Mumwe wevanhu vakakurumbira zvikuru kwazvo munyika yeAmerica, United States of America, akataura mashoko kune vamwe vakanga vari mukati mekupemberera kupedza zvidzidzo zvavo pane imwe yunivhesiti. Akanga ari mutauri akakokwa anonyarikana pamutambo iwoyo. Akataura ane mutsara mumwe akataura pane mashoko akatura kuvana ivava vakanga vachigraduata. Akati it is not